Sabhuku takwasha makadi kunyataka mkuru wemasambu Sabhuku tagwasha ndiye nyakumangara taura mambo taura ndauya nenyaya yevarume ndiwananya vana ungaikudza narishoni chiro makomiti asabhuku nyamanga saka sabhuku nyamanga no ari kunetsana nachibvuri saka nhau yacho ndeyekuti yakatanga pamainputs ndingati pakauya rice paya yapfurai chiro uyu Fungai akati atore rice rasabhuku aende naro isi tikati aiwa sabhuku hapo ndobva tawirirana ipapo ndobva tati takuvillage inn ndokwatakazopuwa rice tese mabva pano paya ndokwataka pakauya futi iye Fungai nachiro kanzi tauya kuti titore rice rasabhuku saka ini ndakabvunzwa kuti ndizvere nekuti ranga ropuwa masabhuku ndikati aiwa sabhuku hapo ndingopedzawo kupindura muromo iwoyo ndadairirwa nachiro ndikanzi umbori ani iyoyo unotaura zvaunotaura izvozvo nyarara tipedze nyaya dzekumba kwedu saka ndopakatanga kungo hausi hedi sabhuku hausi sabhuku ameno zvaitaura zvakawanda ipapo ndikati aiwa haudarozvo inini ndabvunzwa ndinofanira kupindura nekuti ndini ndakamirira masabhuku enakati saka kana sabhuku asipo ndini ndinotaura kuti ndingaripo ndika hapo kana iwe watumwa unouya uchidini uchitaura kuti ndatumwawo nasabhuku kuti ndimirire zvinhu zvangu saka yafungai ndekunetsana nasabhuku panyatati bhozi sabhuku nyamanga wakanetsana Fungai ndeupi uyari apa wanetsana nyaya iyo yakasvika sabhuku akataura kwandiri kuti munoziva kuti Fungai arundituka anondishaudha plus kumameeting kumusha anogara mameeting nevamwe vakasinganditauriri anoita sabhuku ere Fungai hasi sabhuku ndisekretari akapinda manje manje vapana sekretari vekareka saka awa ndiwo komiti iyaya makati musuya mauya paya ukati ngaishande nasabhuku saka hapana wakatadza kuwirirana ipapo kusvikira sabhuku azouya achipa ripoti kuti ndiri kushaudwa nani naFungai saka inini ndakakurukura ndikati nyaya iyi haiti manje zvinoiziraunyanya kwanyamanga sabhuku wacho haana kuuya ari pano sabhuku anawo nyamanga ndio sabhuku nyamanga era zvamaimboti hauiba kuti akadizvo kudare ndiwe kunetsana chibvuri ngenyaya stand usabhuku ndiye saka zvese zvinobva zvapera kana zvinopera hazi okay saka uyu kunetsana kwakaita ini ndakakurukurana mupurisa anga aripo wenyu jemu ndikati nyaya iyi tinofanira kuti vanhu havo vasungwe nekuti nyaya iyi iribva kumashure yatine nguva vanhu vachingotukana chavanotukanana nachacho chii handichazii ndo vaifanira kuti vanotukana musi wavo yakachikafu here kana kuti ndingati kuvhileji kwacho chaiko sabhuku ari kuti hatisi kumbowirirana sabhuku awa pakugara matare nekuvasiwirirana nekomiti nyuwani wada kuwirirana nekomiti yavo yekudhara handizivi ipapo meno kusawirirana kwavo ndowachataura sabhuku kakuona kwenyu komiti yekudhara hongu tingati anogona kuwirirana nayo asi taiti zvaapuhwa komiti nyowani ngavashande zvakanaka nayo pasina anotukana neumwe then waenda pasi pasabhuku wese kana ari mameeting oitwa wachitaurirana nasabhuku kufunga kwenyu sabhuku tagwasha muri kuita kunge muri kuti dei vanhu wapiwa warning
kana kuti murubvira lotwa neveneshamu muda kuti zviite sei? Aiwa, iwoni badzi nekuti nyaya yacho ndakandati kuna Jemu, ndakandadzoka kwaari ndikati Jemu usakasike kuwapa masamoni. Tidini timbotaure na Nyamanga. Then ndakazozwa kuti masamoni aenda kare. Yani vanenge vakuita kavakomana vekusunga. Saka masamoni aenda kare hatichagoni kurivhesaba. Plus takatati ngauye tidini tigare panyatati nakansela nekomiti yewadzi tinzwanane kuti chimbori chii chiri kuitika kwaNyamanga. Kuswatudza mushe kwakanaka baba Tagwasha. Zvakanaka izvo zvisina kushata. Saka zvinhu zvinoda kungotaurwa pachimusha. Masvika yanyu kwamambo, asi kwamambo kunoitwa futi zvemusha. Asi munhu anenge azoita futi mushamu wacho haazokwanisi. Ngekuti hatingoti pese pese ukwadzana pese pese pamba chitombo pana maoni kuti ukazoita futi todai. Ndizvo chaizvo. Saka tangoti zvayazosvika kuno zvakanaka. Changamire vanotibatsira then todzoka kumba munhu wani. Tisisina vari toda kumidza kuipedza because pane yaNyamanga naChibvuri yekunisana nebhuku iro. Vanhu vasati vambosangana basi kusangana kwaita nhasi. Toda kubva taipedza nokuti kwese kwana DA wakaenda ukati mambo ndimi mungoipedza iyi. Zvakanaka. Ipedzei tipinde ana ndakumbopinda pane uyo ari kunzi wakapinzwa kukomiti itsva kubva mukomiti yekare. Saka chiri kunetsa iyoyo nekomiti itsva iyo makapinzwa kuti mushande zvakanaka newanhu. Pamusoro sabhuku Tagwasha yedhi sabhuku aida kutaura chokwadi ngataure chokwadi. Kuya padare panapa ndiri kusungisa nenyaya yesekitari mambo wangu kake chi3 nhasi kake chi3 sabhuku Tagwasha warundisira hono kono. Hawasi kudaba kuti ndishande nababa Nyamanga semukuru wemasabhuku. Musi wema-inputs musi wa7 November wana baba Chibvuri vari kunoku wauya kuti ma-inputs achipiwa unyatati. Ndakafona kunoku ma-inputs asipiwa zvakanaka. Baba Tagwasha awari apa akanditi who is Mapuranga. Ndrupa ma-inputs inini because ndiwe mukuru wemasabhuku. Ndrupa ma-inputs ndikati no kwachifi kwabva wedhe kuti ma-inputs ekwaNyamanga ngavharirwe mukopa achapiwa neorder rachief. Akati who is Mapuranga uyu ari apo sabhuku Tagwasha. Kekutanga nyaya iyi Changamire sabhuku awa ndite zvaro awa. So nhau iri kushanda awa wari kundisira hono kono umbavha hwawaita awa nehanzvadzi yawo yaitungamirira bhuku wari kundiramba mukomiti evillage mukadzi weawa. Ndakaona umbavha uzhinji mukadzi wawo ndiye atori sabhuku. Uyo haana zvaanombozva munda anoteko yake zvatopera haana zvaanoziva kana dai aripo. Hanzvadzi awa ndo yavari kurwira ndo ine umbavha neutsotsi. Panapa pabhenchi mambo ndakarake chi3 ndirikusungisa nawo ndiri sekitari. Zvino zvanaka kuti wetse waripo. Awa warundi ndakawatuka awa wanaka waripo ngawataure soko randakawatuka. Kaunti awa wakandisungisa wacho ngawataure soko randakatuka mukwasha wawo. Ndezvikwa mukwambo naye ngataure soko kuti andisungise ngataure soko randakatuka awa. Isusu hatitongi nyaya dzemakuhwaba. Chatiroda ndechekuti ikoko vanhu vakapiwa mabasa avo ngavashande mabasa avo. Mukadzi wenyu sabhuku Nyamanga asapindireba munyaya dzemubhuku nekuti hamuti mimi muri sabhuku mukadzi wenyu ndi sabhuku. Takambozvitaura futi unyatate paya. Imimi kana muri sabhuku kana musipo pana vice pana secretary famba ine izvo. Mukadzi wenyu asaonekwe bari mukati ngatogarawo kune vamwe. Pamusoro ndiri zvinhu zvamutaura. Munoona pakapatigadziwa nyaya dzinogadzirwa kupfekedza kuti dzigare zvakadini zvakanaka. Handina kutanga nhasi ende handina kutanga ndine makomiti anokwana kuita 3 rechifondo radini rabhiswa this time irori rabhiswa this time. Inini handisi makomiti kai vanhu ndo vanonesa chi makomiti. Ndofunga patatopinda mumaelection zvaingonesa tikadaidzwa ndichifisa unyama akati tiri kuona anoidzi akati tiri kuona nyaya dziri kuwanda kunoku dzekunga muri kurwisana dzekunga muri kuita zvemapolitiki. Saka zvandakuda ndiruda kuti muise mazanupf handitei maisa mazanupf pamwe noizi ingaite chi shoma. Munaziva kuti isusu masabhuku kazhinji hatipindirika nyaya dzechi izvozvo handiti zvino zvemati machairman tadaro isusu
takagara nekomiti iyo irunzi hatina komiti pamakauya imimi uko ndisiko kwakanzi Sabhuku anotonga ega nemukadzi wake maso asi komiti iripo vanoiziva vanhu vevillage kana zvandanga ndiri kunoko komiti yanga itoripo ichimirira zvese zvatinoita panenge paine chi tingapedze nguva baba Nyamanga saka zvinondinetsa hapana dambudziko hapana ada kupiwa mhosva imimi chishandai nekomiti yakaiswa musuya chisiyai kuti mukadzi wenyu anga ari mukati nekuti hati muri kuona kuti uyu ndiye Sabhuku iri kunzi hanzvadzi yake ndiye mukadzi wenyu handina kuramba komiti kai kana iye handina kumuramba bani takatoti tabva ikoko kumainput apera ndakavadaidza vakomana tichigara pamusoro echangamiro wangu ndandiri kumbira kuti Sabhuku ndokandisungisa awo ngawataure mazwi andakatuka mukwasha wawo asi ndagara pabhenji mukahu nditori pabhenji ndauswa pabhenji kake chi3 mukahu kake chi3 ndichibhadhara mari mambo wangu ingwa tiri munguva yenzara usekretari wevillage ka hauna chaunondipapa kwakurundibatsira wanhu mambo wangu tiri kuti isusu inyika sekomiti yatakati ngairongwe musuya tichikuyeuka tiripo kayaka takati ngakuiswe komiti new komiti ichashanda muri pamwepo saka imimi muri kusvika pakuda kupatsana sei babata gwasha awa kangani wakushanda nawe kuti da kubvisa awa hapana musi komiti yamakaisa yamboshanda yese haina sati yamboshanda yese bvunze kuti kangani kana kubvunza Munyamanga wacho komiti yako bvunza Nyamanga kuti komiti yacho yakaiswa chindiona nhambuzima zacho marifamba naro muchiwengana kwete isu tiri kuda kuti imimi wacho Sabhuku Tagwasha Sabhuku Nyamanga wachinge vari kubira nditezvara nemukwasha wiriranai muwake musha saka mukama kupatsana muchipatsura vanhu ndanzo hangu wambobvisa bhii rekuti Sabhuku Tagwasha wakabvisa izwi rekuti mapuranga ndiani saka nhasi muri papi munoda here kuti nditaure nemi ndichidzikisa gejo kana kuti ndirerutse gejo zvandiri kureva tiri papo changamiri pane musitatu shanda ndati ndipindurei ndati munoda here kuti ndidzikise gejo kana kuti ndosimura gejo angaridzike mukoro chaimo chamangaridzike angaridzike gejo munoda here kuti ndidzikise gejo kana kuti ndisimure gejo aiwa musadzikise warunawa nyaya pana nekuti kubva pamakauya kunyatate kuti muda kutiona handina kumborovha kukuona ineta takachingamidzana pese kuno ndikauya saka pandinoshora kuti mapuranga hasi mambo ndepapi pamusoro musi wefertilizer tiri mukopa uyu baba Tagwasha head Sabhuku akati mapuranga aifanira uya kondisuma kuti ndiwe wai sekretari we ndinoshanda nesekretari wandakapiwa kwamhukauru mapuranga kwafoma chiri mapuranga aifanira kuya kondisuma akabvunzwa abvunzwa ndani akati Tagwasha rusazotaura here hanzi yes aifanira ndikamti musi watagara nachifi pamonde mamusiperi ndakandandandoyo hanondidaidzaba aifanira ndisuma inini kuti iwe ndiwati sekretari awa uri apa awa saka inini ndini ndiri kugadzira nyaya here ndini ndiri kugadzira nyaya pamakati mafertilizer ngaachengetwe handiti takachengeta aiwa pane patakapikisana akachengetwa mushure mekunge maramba kangani aiwa makanga maramba kangani ari misonga waripo hapana munhu akapikisa asi kuti ndakatofona ndirini kuti handina kufona here baba Sabhuku Nyamanga muri kubvuma kushanda nekomiti yatakaisiya taisa musuya handiri kushanda naye kuno kwanobvuma baba asi kana tasvika uko hana imi musakundweka kana makundwa munofona ndipo tinozotaura vakomana kuti vharirai kusvika tiuye tiite zvinhu zvacho asi varipo apa
baba nyamanga awa ndandoti awataure mazuva akanituka baba awa anondituka almost every day nawe yawaiti patinongosangana andina ndimwi dorenyi patinongosangana chete vanofana kuti wandituke awarapa patinongosangana chete saka ndiko mhosva yekuti ndakabvuma kuti ndiite sekretary wevillage ndiye ari unditukira here handiri batwa nenyamanga but awa wabva bhaunza wamambo tine village iri pakati pedu awa tine village iri pakati pedu vaifana kuti abharia kwavari kuti waregere kundisvikira manje wandisvikira kubva kuvillage kutanha kondinanga kundandisungisa ndine odhiya ndakanzwa kumapurisa enyaya arutaura uyu mazuva ndandaudaizwa kuti auda withdraw case awo ndikaramba ndikati ada withdraw kuti aramba ari kundishungurudza mambo panapa kake chiturugara pabhenji noda kuusekretari nhasi kana zvichibvira hazvo kana zvichibvira mambo ndikumure ukaona wakutukai futi uyai mumhangare tibvire wapa mushambo mukaona wakutuka itai kuti paite witness uye musita uyaiko iyo izwi ratauwa apa kuna bambuya unotaura kuti panapa nangu uya wandinaudaizwa musotoenda uya ndabva remember akazomobiliza masabu akataura kuti kune mutekwatekwa kuda kugadzwa musi wa10 after imimi mauya changamire ku musi wa10 handiti yaizviti mukuru wemasabu akaunganidza masabu ese 17 akataura kuti kune mutekwatekwa mapuranga asi mambo musi wa10 kune mutekwatekwa uda kugadzwa pakopa kanyatati uyaine ngwanda ndinere ndakadaro ambogamushirika hai anotaura mawitness aripo asi makuru kana kubvunza mapurisa enyaya manga wiriranai pakunge muchironga mukwasha natezvara rongai musha unopfumbira musaparadze musha wenyu mawisa rongai musha isusu seni hangu ndinonzi mushoriwa dzimweni dzenguva ndopamanzwa ndati muri kuda here kuti ndidzikise gejo kudhipi kana kuti ndorikwidza handiti mazviona saka imi kana muchiti aiwa tinonzwisisaka kubva nhasi shandai nekomiti yatakaisa batsiranai komiti iyoyo mukaona iri kushupaka ndibate manzwa tibate motsanangura ndekuti handisi kuda kukasika ndakudzikisirai gejo asi ndiri kuda kukupai oning yekuti muzoti rodhi yamuri kufamba nayo ngaivhurike musaise minzwa munovozvibaya manzwa ndo zvandapedza wiriranai nekomiti yakaiswa asi nhau hombe iri kushanda kumusha kwedu ndepolisi ndiyo yakanyanyopinda mumavhileji imomo kutanga kwana nyamhanga ikoko iriko nekuti mukatarisa komiti yacho havafambi nemusanganoba havasi musangano kana mukabvunza kuwadhi kana kuvhileji kumusangano havatozikana kana tiri kwamamboka munhu wetriple C wenaki wezumu wechi wezano wese ndewamambo ndizvo chaizvo hatitauriba izvezvo asi ndo zvimwe zvikokonzeresa chero mbavha chero munhu anopenga ndewamambo chero nyoka dziri mumakomo ndezani isho wangu ndingataura ndiye sabhuku wemuzanu pefu akakwana mubhuku raanotungamira mune mazanu pefu mairi maanotungamira iyeyo saka anozotaura nhau yepolitics sei kana ari mupolitician muzanu pefu akakwana mazanu pefu ari mubhuku make kana kanzi kumusangano wandisei maovhetereni mairi kana akanzi uya kusidibhengi koshanda novananotu wana futi wanofana kumusungisa uyu wana maanda age hauna munhu mukuru anokwanisa kutaura naye kana ufona muri panapa izvo isusu tiri kutsvaka nhamba yekufona tiri kuno kutsvaka kufona titori kuno awa baba vari kukonzera confusion mubhuku medu nekuda kwekurwira hanzvadzi yavo
ipapo ndo pane nyaya hote wari kutirwira hanza dzawo ini ndatauye kuno chibva pabhenji muende kumba moshande zvakanaka endai moite basa renyu ramamuri kuita hedi sabhuku iroro muchifamba hatimaona kuti hanzi muchatsika mega munzwa pasanzwike futi ba kuti hedi sabhuku azoti ende musanyime vanhu muchitawa ndewe mudhisi ndewe nekuti hamuziwe zano chaiye kana kuti weye chaiye munhu anozoziva mubhokisi kutopa vanhu zvinhu kunoita kuti vanhu vatove vakawanda handisarudzi mdc zanu pf ani wese vanoita mabata hwana vangu ngavadye chikafu chatinenge tapuhwa tese musasarudzana handimazviona munogona kutoona umwe wanga wakarasika wakuuya chisumukaiba ndakachagara pana panyoka neta ndakumbira ewo mari yandiri kuda kubvisa panapa sati tagwashanga wabvisa ndiri kukumbirawo ndandisisapozi kugara padare ndandisisapozi kutongwa banhasi ndandisisapozi kuya kuba kuno kumutsangamiri wangu sati agwashanga abvisa akanyanya kundidheerera mambo hafani kudana vhileji ri pakati pedu kwondibata yedare mambo akuregerera ika kana akuregerera kuda kuti maregere yetransport ndauya changamiro changamiro ndibatsire ndindibatsirai munyoka ndibatsirei nheta ndauya yandauyisa kunoku nekudzoka ndichakutsvagirai ndinotenda maregererwa ndinotenda sabhuku nyama ngabva yamaramba muri